Mari zao zacho mayanawo. Mapurisa tiitirei basa famba kwamakaita. Sorry that Baba Vela nyaya mawili yake murora wa anomusikana baba alikuwa atezvara airwara zvekuti aimborona zvekuti zivo mbonamatiro wozomuka ari kasi kwokupedzisira kwapedza kwakuita moto kwakanga ari saka vava kudari isu takatifambai ndokuti moyo totifambai kana pasina kuti ndini ndokukodzeresa saka takatifambai kana mafamba nzvimbo nhatu kana ina kwamunodanga mapostori kana vechivanhu isusu tinoda kuti mumagutsikana here ndozvatinobvunza muno muverengi wemaminisidiwe makagutsikana here kwamukafamba makagutsikana here hamuna kugutsikana kasi mujenya unoenda kupa kwenyu maaimboguma nokuti ukaenda kupa kwenyu musi wa 14 April takaenda kubhindura sane mhuri mbiri iwakanyimo nemhuri yekwachomusora takaenda kubhindura pape mhuri mbiri idzi hakuna aiziva kwatakanga tichienda takaenda kumaprofita pane masangano akanga nobhindura pasangano rekutanga muprofita wekutanga anoti garai nemadzinza dzinza ratanga kushandira nderekwa Kanyimo asi ipapo anotsanangura nyaya yekuti ndiri kuona pane kunangana nyaya yeuroyi asi anotsanangura achiti mwana mucheche anova akabatwa apa anodaidzwa zita rake usiku kuda kuti ari kuchiviwa ari ipapo akabva apa baba vemwana namai vemwana muna mato pamwe chete nedota repazambara ravaifana kunogeza asi baba vazodzosera mushure memazuva matatu vaenda zvika pamhuri yekwachemusora anoti baba vachemusora vaine dambudziko remusana nemakumbo ovapa munamato zvinova zvakapesana nezvanga zvichifambirwa nemhuri mbiri idzi mhuri mbiri dzikawirirana kuti hatina kunge tawana rubatsiro pamuprofita uyu muprofita wechipiri patakazoenda anotsanangura achiti garai mukati mevamwe imomo muchadzinge muchisimudzwa mumwe nemumwe asi takagara ipapo hakuna nemumwe chiti akasimudzwa mushure vanozoona vanozoti mwana ari kurwara mwana muchechoyo dai zvaibvira musimunge mine mwana kuchipatara tisina kuona rubatsiro asi takagara ipapo tikazoenda mushure maizvozvo anobvunza kuti dambudziko mafambiro andirei kana kuti mweya utibatsire saka tichida kuti maprofita maviri atikafambira aya ekubhindura hatina chatikakwanisa kuona chinobatika kunyange zvazvo muprofita uyu akati ari kuita mhiko yekuuraya munhu mwedzi mitatu akonzera dambudziko saka tiri kubhindura ikoko takazobata veslai media kuti vatibatsirewo vanobatsirawo vamwe vakabva vatipa nhamba dzevanonzi sekuru Sinaro vanogara kuDhama Falls kuruwa mhuri mbiri dzikawirirana kuti tiende kubhindura ikoko tiende kuHarare ikoko kunobatsirwa vaita zvechivanhu havasi muprofita tasvika kwasekuru Sinaro chekutanga vaoti ndiri kuona fopoto richibva kunangana huroyo asi huroyi huri kubva pamunhu akanyarara iwo moto ungabve seiko pasina moto sekuru Sinaro vanoti zvino handiyo ndikuudzei kuti ndiani ari kuita zvinhu izvi asi kuti muzvionere pamega
pagirazi. Naizvozvo tichibuda panze ndigadzire nyaya dzangu muziva muri pagirazi, asi nekuda kwekuti vanhu vakanga vadya akati hazvikwanisi kuti muende pagirazi, saka motorara mozoya ave mangwana kuseni. So vanhu vakarara pasekuru Sinaro mangwana makuseni akagadzirirwa nyaya dzavo kuti vaone pagirazi. Asari pagirazi ipapo hakuna chakakwanisa kuonekwa nevanhu kwezuva iroro rose, zvikanzi vanhu vanofanira kuti varare zvekare vozobatswa rave remangwana. Sekusina vanoti arave remangwana racho wave musi wechitatu, vapinda mukati mematare avo vanobvunza mumwe nemumwe zvakanga vaona. Vanoti mune zvamaiona asi maitya, hana inyaityizidzirwa kuti mutaura kuti hapana chamakaona. Naizvozvo mumwe nemumwe wavo anotsanangura zvaakanga achiona. Mushonga unoshandiswa, asi mudzimu iri kuvhurirana vatorwa. Ndiri kuona kuti matese pagirazi pane zvaakazoona pamberi. Vanhu vakanga vari mukati vakatenderana kuenda pagirazi vaiti John Chemusora, Brighton Kangara, Tendai Chemusora, Zvaitwa Kanyimo, Yasnat Kanyimo, Otilia Kanyimo, Anna Kachepa, Susan Kasiano, Eunice Katel. Otilia akati ndakaona guva, Brighton akaona nyoka uye vakadzi vanga vakapfeka ngundu. Ndobva ndazoona munda uzere mashanga echibage chazooma, ndakazoona chawira pasi, uye ndakazoona gudo richichema uye mota yakazobeuka. Sekuru vatsanangura kuti zvaakaona ichokwadi. Tendai Chemusora anoti ndakaona mukadzi asasa anopindura maziso achibva aita se anoshanduka, uye ndaona kupenya kwechiedza uye jira raitamba-tamba, uye pagirazi pari kubuda ruoko rwakasovhara hari yakanga iri pamberi pegirazi. Sekuru vati uso hwawakaona ndehwemukadzi wako waona achitiza-tiza, kureva kuti ari kuiswa pamberi achibatiswa zvakaipa asi asingazive. Sekuru vati mukadzi uyu ari kubatiswa mabasa akaipa, ndiri kurwadziwa asi ndichakuudzai zvekuita. Baba mudiki vaOtilia vanonzi Oscar vati vakaona mukadzi nevarume vaviri asi haana kuvaziva nebvande rakaita muchinjikwa. Sekuru vati makatungamidzirwa zvinhu zvamusina kuwira pano. Mudzimu yako haivharike, inoda kukuonesa kuti maoko ako ane chipo chegoridhe. Anzi anofanira kuzodzoka kuna sekuru. VaChemusora, yes, vati vaona mukadzi akapfeka jira reredzo, akabata ndiro perusero mine katsvimbo, aiti akazunza kaichinja-chinja, asi pakazouya nyoka hombe inenge shato. Ndakazoona mukadzi akapfeka dhirezi reblue asi handina kuvaziva, asi ndakazonzwa izwi raiti Bait Bridge, asi mukadzi aivepo handina kumuziva. Uye mota tsvuku
tumamota chena kanyimo vabvunza kuti akanyima vabvunzwa kuti vakuru venyu varipi. Zvanzi kune variko kumusha asi havana kuudzwa. Sekuru vati mhepo inosvika pamwana, chimhepo china pamwana handichide, chimhepo chakaipa. Ndiri kuda vanhu vaviri vanova vakuru venyu, asi ndoda kukudzimurirai moto. Asi vakuru venyu vauye, uroyi uyu hudiki. Ndiri kuda vakuru venyu vane uroyi. Vakuru venyu ndine uroyi nokunda hwavo, saka uyai navo ndikupedzerei dambudziko. Conclusion, vakati mhepei yemoto waitika iriva. Vakati mhepo iyi yaibva kumusha kwanakanyimo kuna madzibaba vasina kunge vakauya. Nokuti anakanyimo vanokupura vachiti nauyu akasike kutanga kai apo kana magara kechishanu vachifambira nhau iyi yekugadzisa mwana vabvoenda vagadzisa mwana vakamudzosera kumumai pamwe yapera vasina kuziva kuti pane zvakanga zvichiitika. Waita ndikufungidzira kuti unogona waimuse yakapera yakupai munhu anofanwa kusangwa musangana naye anobva vana vairi kana vanobata dare kune zvokufungidzira. Ndakandisingade kuuyisa mudare mangu tiende kunani nokuti pakataurwa nyaya yenge ine good sides. Pane zvandakatarisa ipemi mutyisa kuona saka ndati baba chena futi saka mapadzwa kusve ndakati nyaya iri kwese ndoda kuti mufana. Saka ini ndikuita zvinhu from the group of one ndokutanga ndizvo zvinokutanga ndinoda kupai vanhu vairi unokunhamba muvafonera kusangana musamudze nyaya yenyu. Anoziva nyaya yenyu muchingogara anokuudza kuti nezita rako nekwaukamwa mutupo anotaura wega. Asi waita zvichivanhu mupostori wechechi oingana zvaro asi une ane zvipai chaizvizvo tinokuitsikana kuti zviripo anobatsira kana maanoda kuziva zvekufamba sei. Hadi munhu anoda kuziva chechi nouye zvinopera sei. Saka ndakati ndai kwamunoda asi ndaona matenderera zvino hongu mumwe chete ndiabudisa zvaaburisa asi nyaya yedu inoda kuti togadzira sei dambudziko. Handizvozvo uyu ane solution yake iye acho ane solution yake ndinokupai musangane naye. Handiti ndichibuda panenge pakuto nyaya yakafamba kudaidza mumwe chete kana vairi moitoda kufonera tese unokupa namba musofamba. Pane zvinhu makafamba zvonyaya makafamba kamabuda pfuma makabuda bati mabata zvishoma munhu mumwe chete. Dambudziko ropaupera manzwa baba. Ndipanzwa asi pamusoro kutsanangura paita mupurisa wedu watakaenda naye tichitanga kusvika patakasvika isusu tichishandirwa mwana achizovhiringika. Pakatsanangurwa kunzi makanyimo kune ngozi iriko irikuda kutogadzirwa ine mazuva echitapudza. Patakatanga paye purisa vachisvava pamberi tichitera mashure mumwe pakati. Nyaya yengozi yakatsanangurwa mwana akabatwa mumaoko anga asati arongwa mwana anga asati avhiringika mwana uyu iye mwana akazovhiringika akazoshedzwa mushure mungu ava ataurwa nyaya yavo ndizvozvo here izvozvo ndikuzvipera aya inofanwa kupera kuno kana kaita 3 months inofanwa kupera ndatini tikupai mukana wekufamba dare rine harevhari kana mudzimamba aenda nhasi inoramba chitongo saka ndinoda kuti nyaya ipere. Ndaona munhu wani ataura zvabatika hata kunzwa chipiri kana kutanga okutanga nechipiri vanhu vaingodzunga iona mweya uri mumavanhu. Saka sokupedzisira munotenda ndakataura zvakataura aiwa handitendi nokuti zvakabata inini kasi ndosanda kuti ndikuda vamwe vanhu vairi kana vatatu pamusoro mamudisirepa isi tichisvika masekusinaiyo ava vakanzi havana problem vane problem nana baba wavo uyu ndagara naye panapa asiri akanga aripo
handizvo ukundiripotera haasiri ene zvakunochinjira munhu ati baba wacho havana kuuya handi ndizvo vakanziendai munotora nababa wenyu vaviri vauye kuno kuti vabatidze moto izvezvi so ava ngavatora nababa wavo vanzi vadzoke akabata chokwadi njai dati vangati dati 1 pamwe vakadzingaendai munodzokera kana mukati vairi vekupedzisira inini kubvuma kuti wamakaenda kwekupedzisira angabata zvaangabata zvidogadziriswa asina kuzvizadzisa kubvuma kuti sekuru akabata chaizvezvo kunaka kwababa kumesa hakuna basa zvavanobata usiku hauzizii pamusoro changamira tiri ipapo patakapedza dariyo takazogara pasi tacheka tikati tagutsikana here nezvatabuda pasi kana tagutsikana mune mwe ngaasaini ndobva vasaina unofunza akasaina vala bama yako ndiya ndikanyika anozaliwa kanyimo okanyimo na ikanyimo ndiyanao iyanzadzi yako kasi wakasaina kabana wakasaina zvavo but ini ndakatogara toramba zvinhu zvakaitika chakavasi vakwera wakwadiri wati usasaina vanhu vakunzi sekozi pamusoro yeshangami matauriro anga akaitwa nasekuru mimi imimi muri kuramba mimi maita mazuva muripo pano maminetsani haasi maminetsani ndemupurisa wangu asekuru akangokuchizira vakataura nechikafu kurara pakanaka zvishwa handisi kuzvirapa zvese izvo asi pakuita kuti zvese zvichiitika changamire hapana patita 3 days tiri pan'anga ende tikatamwiswa futi zvinodhaka inini ndoda kutsanangurawo hangu nenhau iyi ndindaigara nemuroora mazuva mazhinji ndindaitambudzika ndinaye aine mwana iye akangorara kudonha kwaaita pane zvaaitotanga kutotaura zvisati zvamubata zvekudonha zviye saka ndine hurukuro dzakawanda dzaanditaurira pamusoro paizvozvo murume wangu yaadzokera nemuroora kumba kwavo vakasangana nababa vemuroora vachibva vatsanangura kuti makaona kakodzi mungakagoni saka ipapo ndanchivada pakuti vandipindure kuti chii chavaedza kutaura kuti makaona kakodzi mungakagoni vakadaro rini musi wakaenda unosiyiwa mwana wavo kumba kwaatete mushure mekunge moto ichitamburamborasiyaine vangu munomisoda kufanana respect nokuita kuti muroyi ndo zvaanogona but respect yake haapi saka ngandikana nerespect handambona kuti iwe mudhare kona uri muno murudi kwandiri unditutonga kuti imi uraza ndinopa respect andizvo aifana nerespect ini ndanzwa kuti kwamakaenda kurudzi ava vatipanapa havazitova vadziunyaya ende munovatora muye navo vakazvinzwaizvo kana makazvinzwa izvo muchiti kudii isisi ndo patakatokumbira inini zvini ndakatokumbira ndikati sekuru ndiri kukumbirawo inini kuti inini mumusha hongu mwana wangu akunzi ari kupisa musha saka mhepo iriko yokudzidza kwangu ndiyereke ndiri kupisa musha wokwacho mutsora mukati memusha womunhu saka dzimimi ngenda ichaite ikoko kuna vakuru wenyu kozi inini mhepo yangu inini saka vada kuti vakudze kuti iwo zviri pavari zvichitaura kuti solution iri pana vawasiya kumusha wada kuti vati chino vakudze zvaudai mafungira ako iwewe wozokwana kutsvaga mhepo yakakudza zvaifunga zvaka usingagoni kuona iwo yakaona zvasekuru vako kana kuti amukoma wako rega ndikubvunze mubvunzo kana waenda watumwa kuenda kwaukaita chitungamirira munhu kuti wanga watumwa nani watumwa namukoma wakadzoka here kwavari ukavaudza zvawanga wafambira ukavaudza kuti zvikudai vakatokudii wakati inini izvozvo zvandizvizivi vakanzwa kudii vakutuma iwewo kuti enda munotsvaga muone kuti chii chiri kukanganisa mwana pakugara ndobva wasvika iwe uchivaudza kuti aiwa zvanzi zviri kudai nini kwaivo vane kuzopindura sei vachiti ivo ngekuti vanofanira kuenda ikoko
mukoma wakatituma ngozi zvakaitika mudzidza unguva mushanganizi ndana baba wakasara isisi takasara isisiishi saka waitotaurwa wachereka hatitombofambidzanomubaunauba waitotaurwa wacho kadendekana mumatambudziko edu atinosangana naye atinge hatitombovatofutinichi tati mukoma wako aituma iwewe handiti aiziva munhu waaita waituma iwe wadzoka nomashoko kwatafamba mukoma tadzoka nyaya yafamba zvakadai asi yatiri kudai nevakoma venyu kuti amuwirirana zvina basa nokuti amuwirirani kana kuti vambokutuma sei hezvo kana musingawirirani. mubvunzo wangu naiwe shamani wati vana baba vasana ndevedzimwe dzimba dzamusingawirirana dzanditi kukana vari vari kusairira mbeko zvizvo zvataurwa kuti nemunovatora unoita sei unokuti hamusi kuwirirana saka mhepo inogona kutosairirwa naive vanokuti hamusi kuwirirana saka kana vari vabatwa pamweya pasekuru kunzi ngavauye vavo ndovabvirisa iwoti havasiriwo hamusi kuwirirana saka pane mukaha saka machansi dzekuti ndo vari kutumira akawanda kunyepei kusiri kuadhivenda pamwe une zvimwe zvava kuziva zvamukabata zvava kuti zvasingaukuno chindikudzaiwo kuti akuchita ndiani kusimuchameni inini zvomutochakameni mutorambira mumba meni musha medu kuti inini mwana wangu anoisa musha hazvana nababa vako wokurambira nababa wako unosere zvavanoita indandichifunga kuti iwe waikumbira dare tungamiri wakandituma inini ndinohutya bandaifunza dare ndibatsire aishedzi vane dare vouya kuno vakangobvuma chete kuti ndo vakakutuma zvamakatuma mwana kobva kwanzi aiwa mwana hatisi kuda tudai saka isu dare rinovafosa kuti vaende ndiko kana kuti ugutsikana unoti mamwe zvamataura tipeitsamba tiende kupi iko yaitwa zvimwe zvinova nyaya iyi haipenderekei hamuone here pane mukana wekuti vafambe kuti inini zvida kuti vafambe kuti vanofamba kuti nzvimbo 3 asi kuri havanyepi ndo zvataurwa asi ndakusvika inini ndakuti havanyepi nokuti iwo kurambira kuti vari kwenya vanogona kubata kana kuti asi kuri havanyepi unless otherwise iwo makamwa muteo kwakweimesi vakanzi makachena asi kana vasinambura vari mamuteo vasinambura maenda chocho chinambura chaitwa kwenyu varipo vanobata havashaiki mumusha havashaiki ende munofamba kuti ndikukupaiwa ndataura iye shango zvakafanana newamukapuwa izvozvo anokupa usavharire mbavha dziriko mbavha dzinouya zvitamudza vanhu dzakawandisa sausadzimarei kana kuwa bachiro saripfeka risirako iwe uri mutsvairo iri ndonda kutsvairwa graundi saka wakati ukatsvaira ugota graundi racho kuti hazvikudi iwe wetsvaira chete kudzorera mutsvairo kwaunofanwa kuti udzase kudzorera wakadya mashoko amhino zvako zvichapinda mumba mako uyo ari kutambudzika nhasi zvinotobva kukokozoya muno baba musati toda kukuchenesai inini pamukatogezesa muroora kumeso ndakatoti ndini ikandikudzei chokwadi inini pandiri tsoka ndaitoti mucheniswe zvakanyanya akutaura kwamusa kubvika nemashoko ako ndikuziva kuti mamasukwa muchechi asi ndiriva nesimba rokuti maikuti inini ndimakaita kuti asimuke kuti akaudzi ndimakaita saka inekufamba kugeza masondo wavaziva pane mimwe yandaitoita kuti ambepure yaasiri kutaura ndeiyo kuti saka mhosva yekununura munhu ndeyaasi ava vasamuchinjire munhu ezvi takafamba naamai vacho amai takaperera pamhosva akazoenda mesoko amai amwana haana amai baba vakaripota panapa havana kuuya tachinjirwa musha makaita matsotsi mukuru matsotsi vakazeti kumweya zvazvionekwe pavakazeti maakuenda kumasvikiro vadhobha vakaramba nokuti vanozeti zvawazvoita saka vanhu vese vane mararamiro avo ngatipedze nyaya iyi endai tinosangana musochi zuva 5 munouya makakwana iwe usasi baba wako vachinzwa havasi mbara toda kufamba asi nyama dzokurwadza ndakaona kuti vanomwa stereki havasi kurega kunwa vachirwara saka ngavauye kudari vachinzwa havaniweri kasari kunwa vachirwara iwewe nyaya dzokuramba kaiwe
ndofunga vakutumira ivo nokuti ukagagata chisumbuka